Chibagara Mdenga. Amberi ne ZANU-PF. Amberi na President Iti Mnangagwa. 2030. Vachitonga Nazvo. Vachitonga Nazvo. Right, mangozvinzwira mazvionera mega kuti pakaipa pakashata pari kupisa enda vari kudzokera kumashure vari kutaura ivo izvo nekuti 2030 mukuru anenge achipo anenge achitonga asi hazvisi zvitsva izvi maIgrace Mugabe vakambotaura kuti aiwa kava Mugabe vachatonga from behind the grave hanzi kutongwa nechipoko but zvakazongoita sei zvakangozopera ndonyaya ndiri kufamba nayo zvamanje manje ndisati ndaenda mberi nenyaya yangu rega ndimbokukwazisai ndoti mufaro kwamuri mose. Greetings and more greetings to you good people. My name is DJ Oli and welcome to 2.5 Creative Studios, chitubu checontent, chitubu chisingapwi, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, content iri clean, yakakodzera kunge chikonsumiwa nemunhu akati kunge iwewe ndosaka uri pana pamusora nhasi. So if it's your first time here, drag subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wangu agara uri Garwe pana padango kutenda nekuti nekurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting 2.5 Creative Studios. Aiwa ndinonzwa kufara kana ndichiramba ndichikuonai muchiungana panapa. Video randatanga kuplaya kwekutanga ramanzwa mushinzi vachange vachitonga 2030 aiwa kavatungamiriri vemapato vemasero vemadepartment akasiyana siyana vakange vaine musangano kukwekwe musi weSunday naika vakaungana ikoko vachisimbisana vachionesana kuti zviri kufamba sei. Ndo pakazongonzi ED 2030 achange achitonga. Ndo nyaya dzacho tinouya nadzo sezvadziri toita sei tokupakurira handiti. Ndine mwe report futi yandasangana nayo from the Mirror Masvingo iri kutaura iyoyi kuti zvoni hanzi no going back on ED 2030 slogan. Hatisi kudzokera kumashure, ndichange ndichikuratidzai umbo. But toda kuti ndimbokuudzai nezvegwenzi rimwe richangopinda. Pane video randaisa zvamanje manje ndichitaura izvo kuti aiwa tapedza basa. Chief Wenje tavawanira mushonga unorapa cancer. Ndo gwenzi riri kupedza basa futi zvamanje manje iro riri kuwanika paChitown. Batai namba dziri pascreen kana muchida kuti watsikira padheni mowatsikira. Riri kurapa zvese zvaungangofungira. Hanzi njovhera yose, itsvo, gomarara rose, musana, mamota, zvese jeko, hanzi mabhora anorwadza, nhengo hanzi nhengo dzinodonha pabonde, zvese zviripo ipapo. Aiwa ndo chairo iri gwenzi iri handitika. Saka batai namba dziri pascreen idzo motaura nevanhu vacho ivavava. Anonzi Tatenda Nhau. Musikana wacho ari kupusha maworks yaya anonzi Tatenda Nhau ende kambani yake yakarejistwa. Gwenzi rake rakavhenekwa rikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwa iri gwenzi riri kushanda ende ndo riri kutoita zvinhu zvani zvamanje manje. Saka batai namba dziri pascreen idzo, pozai zvenyu video moita sei mobva mataura naye handitika. Right, mashoko ari kubva kuna Owen haasi kumira ende ari kutenda nemaclients ese ari kuuya kwaari ende hapana kana one client iri kubva ichichema handitika. Kuregister company zvanyore uri muSouth Africa, chinongodiwa ipassport chete yako. Saka bata namba dzaOwen idzo dziri apo idzo anobva kuvhurira FNB bank account handitika. Zvinhu zvako zvoendeka, zvinhu zvako zvorongeka, mari yogarawo mubank. Saka bata Owen panamba dziri pascreen. Usakangana kutaura ndabva nekuna DJ Holly wotemwa nerimwe zidiscount rakaita sei rakaipa handitika. Rega tipinde muripoti yangu yandati ndikunzwisei kuti zviri kutaura kunzi aiwa ka 2030 hatisi kumira and we are not going back. Achange achitonga, achange aripo, ndo mashoko avo avari kutaura. Vani vagarwe pakaipa
pari kupisa zvamanje manje. Rega tinzoti zvakamira sei. Hameno Munotichii nenyaya iyi kuti tinosvika here 2030. Minister of Local Government and Public Works in ZANU-PF Mashonaland East Chairperson Daniel Garwe has said the ED 2030 slogan is alive and the party is flat out working to extend President Mnangagwa's term to 2030. Garwe, who is a staunch Mnangagwa supporter, said that the party is not turning back on extending Mnangagwa's term to 2030. As Mashonaland East Province, we carried a resolution to let the president continue until 2030. The resolution sailed through without objections and it was adopted at the party's conference in Bulawayo. The idea that Mnangagwa will be still in office until 2030 is still alive and kicking. Do the ED 2030 slogan freely because the plan for President Mnangagwa to continue beyond 2030 is still alive. The constitution is made by the people, said Garwe. Minister of Local Government and As the constitution is made by the people and the people can change the constitution at any given time. Ndatenda zvangu. Ameno Munotichii yavo pana 2030 anzi achanga achitonga mukuru asi kumira ende asi kudzokera kumashure ende vari kumusapota vari 100% behind him, but tanzwa ende mazuva ese tikugara tichingochema ndaiona imwe headline musuno ichiti hanzi 100 and something thousand yakabiwa yemvura yekutengesa zvikwanisirwo zvekuti mvura inge yakagezwa, inge yakachena, vanhu vapota vachiwana mvura ichibuda pamapombi. Let me just verify that ndinyatsokudza information iri accurate. Ndobva ndakuisirai futi pascreen mamazviona kuti zvinenge zvitaurwa nemukomana hazvisi zvinhu zvekunyeba, zvinhu zvinenge zvakatoitika ende zvinhu zviri zvemachokwadi. Hanzi it was 816,000. Ndandatoti 100 ndandarerutsa ndandatoti 100 sekurega ndizvise pascreen muzvionere. Zvikanzi 816,000 of chemicals for water chemicals vanishes. Zvakaita kutsakatika, havasi kuziva kuti iri kupa wakomana, yakarohwa mudenga. Let me see if I can put it muzvionere kuti 2030 yacho patinozosvika boys zvinhu zvinenge zvamira sei. Magetsi takatozviona kuti hapana magetsi, hapana chiriko. Takangoramba takajegera nanhasi iro irapo iro hanzi 816 for water chemicals vanishes iyo. Aiwa, handitaure zvekupenga, handitaure zvandisingazive, ndosaka ndichiri kukuratidzai muchiona umbo hwacho. So ndoza ndikutaura kuti by 2030 magetsi hatina, tashaya magetsi kudaro, mvura hatina. Tobva taramba takajegera tichingoti 2030 handizoziva hangu zvakwauriwo kuti iwo uri kuzviona sei. Hanzi nayaya good vibes muna 2030 tichange takuenda nevana kutrip kuJohannesburg kuJubeck kunoona magetsi. Takutaura norondo kuti taitombomashandisawo magetsi iyayo, ndokuipa ndokushata kwaita zvinhu zvamanje manje. Muri kungoona kuti zvinhu zvakaita sei hazvina kumira zvakanaka. Nyika yaita sei yasunama. But ameno Munotichii 2030 zviri kwamuri. Isa comment mucomment section utaure zvaunofunga, utaurewo maonero ako. Kana uri weZANU-PF unongotaura kuti ZANU-PF iri kuchimhanya zvakati. But munhu wese right now even weZANU-PF havasi kutoidawo ZANU-PF yacho. Hanzi vakuru vazhinji veZANU-PF vandombomuka makuseni umbati ZANU-PF yauraya nyika akomana. Umbva wazogara kuti tisu ZANU-PF yacho. Uri kuona manje ndo mamira aita sei akaita zvinhu iyayo. Ndonyaya yanga ndifamba naizvo manje. As for me, DJ Wally and the rest of the crew behind the scenes, it's bye for now. Ngatisangane muvideo rinotera.